gani nai baba daima mboti komborera daima tikomborera munga daima tikomborera nai baba daima mboti komborera nere mwezu wakana kuti nedzi mwangu wakana kuti nerimwe gore daima mboti kombo wana daima tikomborera daima okomborera nai baba daima mboti komborera nere mwezu wakana kuti nedzi mwangu wakana kuti nerimwe gore. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva munotondera kapaya tichikupai nhau vanhu vachitaura maendero avakaita kumakuva uyezve paine mibvunzo yakawanda kudarika mhinduro kuti chiiko chaimbenge chichiitwa kumushakabvu kana kuti kuvashakabvu kumarinda. Nhasi sekuimbisa kwandakaita kuti kana tabatana navo tichavaunza painterview. Nhasi tinavo gogo kuti tinge tichikurukuraka navo tinzwe kuti chiiko chaitika kumarinda. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba senguva dzese mhuri yeZimbabwe. Tinokurudzira kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Gani nai baba daima mboti komborera daima tikomborera munga daima tikomborera nai baba daima mboti komborera nere mwezu wakana kuti nedzi mwangu wakana kuti nerimwe gore daima mboti kombo wana daima tikomborera daima okomborera nai baba daima mboti komborera nere mwezu wakana kuti nedzi mwangu wakana kuti nerimwe gore. Irini Karin. Taka enda kumakuwa na gogo wangu waripo. Chiti wada kuno jara chemi na mtu wada kuno jara. Taenda, taka swika shua wabaita mna matu ya waka ita. Baita mna matu ya waka ita, wabafukura. Wabaisachi mna matu ya waka ita kuita, wipapo wabaijara jara mna matu. Msoro. Nekumakumbo nepakati vava chinangwa chenyu chekuchemina mato iyo changa chiri chei nacho chekurwadzwa nokumafiro akaita mwana mafiro akaita mwana imi maienda sani ini ndinambo yave mwana ko baba murume wenyanga arikupi nyanga ari kumba si musina kuenda nawo. Andi maita zvinhu zvemhuri. Hatina kuenda navo takaenda naguvu. Aiwaka, ndiri kuti imi maifanira kutorana nemurume wenyu. Dhena gogo kwavari kuya kuzobatsira. Moenda plus vanhu vatataura navo vese vari kutaura kuti takangonzi uyai kuno ndokubva tatozoona kuti takuenda kumakuva. Sei manga musingadi kuvataura vanhu vese ndo zvatiri kunoita. Vana sina kuziva kuti ndiri kwatiri kuenda kumakuva vakaudziwa kuti tiri kuenda kupi kumakuva toda kunojara chemunamato toda kunojara ndokubudira takaita tichiita se tichienda munhu wese aizviziva ko baba vakaregerere kuenda kumakuva vanga vasipo ko imi maigweta chitiko chikuru kudaro murume asipo sei vanga vakatoudziwa nagogo kuti toda kunogadzira che kumakuva kumwana. Oh. Saka mati mimi maifukura kuti muita se akafukura ndigogo vafukura ndokakazojara chimu namato acho akajara iyo asi munozviziva kuti makanga makumbira mambo here tanga singazive kuti ndozvazvinoitiwa taingoti ndizvo tisingazive kuti tiri kutadza. Maitadza musingazoni muri kutadza. Asi yemufi akambofukunurwa zvako zvekupi? Munhu handiti kana taendesa vanhu kumarinda tatofushira tichitobva ikoko tatongoziva kuti tapedza nezvekumarinda. Ko sei maifukunura mufi? Hakuna here n'anga dzekuti dzinoenda dzonogadzira kana paine kufa kunenge kusiri straight than kufukunura. Kufukunura husi uroyero.
ndakateerera. Ah, bwana ndeziva kuti ndo zvazviri. Amuzi kuenda kunogadzira mwana. Ko jira ramaibatsa muroora rangarire. Jira rangarira gogora ngavana. Zvichinzi zviita sei kana abata jira. Singazivi kuti zvinorevei nekuti taingotedzerawo zvaita vakuru vedu vangari vacho vangaripo gogoiva. Chiona eka mama. Vaiziya. Nyaya iripo apa ndeyekuti pakavigwa mwana kwakaendwa kuna madzimai. Nekuti vanga vachiona kuti rufuru harusi straight. Madzimai ndokubva vabatisa mwana bakatwa kuti kaacheke vanhu vakamuuraya. Munguva diki diki mama chekwa kaipa. Ya, ndiroye. Aiwa ka chichi nekuti chakuita kuti funge kudaro ka inyaya kuti makafukunura chituna. Saka chituna chinofukunura nemunhu akaita sei. Kana mapupa chayo chaiva rwewe murusununguko haringonotorwe mapupa panotofidiwa mapepa. Nekuti takudhila nevafi. Handizvo. Ndizvo ndataura kuti tisingazive taingoti pamwezi kuita akuru vedu ndizvozvo tinozitaitira sigogo ivavo. Vakuru venyu vapi? Iyo gogo vacho ndovataitira ndovaiziva. Munoziva kuti gogo vakasungwa nemi munosungwa. Kosei muchida kuteera mbavha. Nhasi kune kamwana kapinda musitoro. Kazoti vana nhingi nana nhingi asi vana nhingi vacho havapo. Aripo ndiko. Mari iri mumaoko mako. Anozinza nemhosva ndiani. Gogo vaikwanisa kuwana simba here rekuenda kumakuva kana musipo emini. Vasingakwanisa ndisaka vati andiite sendipatoenda tisi. Driver ndiani webhaza. Muroora makamubatisa jira. Chinangwa changa chechekuti chii? Makabvunzawo gogo kuti mwana wangu zvandakumubatisa jira tiri kumubatisira nyaya yakati. Ndinoti ndakabvunza. Mairegerere kubvunza. Ngoti vamwe ndozvinoita. Zvokuti hamutozive kuti jira iri kakatirei. Ndinozive naingoti ndozvinoipa vamwe ndozvinoita. Saka kuenda kwamakaita nagogo magutsikana manje kuti zvinezvi mwana wedu akukwanisa kurwisana nevakamuuraya. Hatisati taona. Kosei makada kukasika kuenda nagogo musati mapa madzimai zvavakaita izvinguva manga muchizvishora? Hatina kuzvishora zvavakaita. Dai takazvishora tingadai takazviramba. Asi hatina kuzvishora. Gogo akati ndoda kunowedzera pane chii zvaita madzimai. Apa madzimai manje vaka ti mushure memazuva matatu muchatoona mufi murai muchamubata. Mazuva matatu mabva maenda imimi ikoko. Saka toti chii? Tabatani. Inini handisi kukunangai huroi. Tiroda kuteera sequence yezvakaitika. Inoita kuti tione kusachena kwenyu. Inini handiroi. Munhu anonzi anoroya anoita sei? Ndiri kuroya ndiroi. Ndinoda ndichiroya ndikadai ndisina kubvuma zvakaitika izvi. Ndikadai ndakazviramba nekuti mwana ndiwedu. Handiti. Ndikadai ndakazviramba kuti aiwa madzimai musaita izvi. Ndakazvibvumira nekuti ndakaziva kuti zvandirwadza ndisiri. Aiwa izvozvo mukutaura chokwadi. Ndosaka apai pandanga ndichiti inini mibvunzo yangu iri kuya kwamuri iri kundishungurudza ndeyekuti kuenda kwenyu hongu makaenda nemubatsiri. One, madzimai vangu agadzira mamusati matogutsikana kuti mwana wenyu atanga here kurwisikana kuti haasati. Vanga vagadzira. Two, makaenda musina baba. Three, muroora wacho anga asingazvizive. Imhosva kaya makapara yekunobatisa mwana waridzi machira kumakuva. Aimoziya. Kuroora imimi kwamakaroorwa hamusi werudzi irworwo ndizvo. Mukaendeswa kun'anga imimi vabereki venyu asipo haisi mhosva.
kuimakazwana kupi simba rekutora murora mumuendesa kunganga ndosaka ndati ini hanzi kukunanga uroi but zvamakaita izvozvo ndounonzi uroi aiwa tizedu kana kuti anoroya sei asi tinongoza tikangokuraidza kuti kune varoi kuti vanoroya nguvai vanoroya sei hatizvizivi asi kana paakufukunurwa munhu avigwa vanhu vachichema vachiti bhai bhai mozoenda nerweseri maakunofukunura iye zvinoizvi chii chinotizivisa kuti mwana muguva achirimo kana kuti makatora tochienda nao ameno imimi nagogo ndaenda notarisa kuti hakuna takatorwa pakuda kuti notariswa ka asi munoziva kuti zvinoizvi kuti panzi kwakunofukunurwa guva iroro kuti vanhu vachiona kuti mwana wedu achirimo here kana kuti hamuchina pakutoda tsamba yepolisi pakuda tsamba yamambo pakuda tsamba yada asi imimi makaita da mukaita mambo mukaita zvese zvinobuda isusu manje tisingaoni asi nekusaona kwedu tinenge taakuti ho madzimai vakaisa banga vakati vanhu mushure me3 days tichavaona nhasi kwaendwa saka tichada chimwe chi mumwe mufananidzo unodarika ipapo upi ipo takaenda takaenda kunofukura mwana kuti takaijai tobika totora tobika here mwana uroi huri pakawanda uroi hazvingoriwo kunodya vanhu uroi unoklasifaya umwe ukaisa poizeni kuti nhinga afe waroya kunyepa hazvirevo kuti unomuka hazvirevo kuti unodya munhu asi kuisira munhu poizeni uroi kunofukunura chitunha uroi tinotada kutozoziva hedu kuti makachifukunura muine chinangwa chipi asi tinenge tatokuklasifayai mese vanhu vakaenda ikoko kusanganisira gogo vacho bhikozi kuchivanhu hakunzwa rwo futi hakuna zvitunha zvinofukunurwa vanonzi gogwani pamwe hakuna gogo va makaenda nawo nekuti kana imusingazivizita hakuna gogo vavo pane anozva gogo vacho hero saka isusu evidence yatinayo kuti kuna gogo vakaenda ndeipi taavanangu takanga taendawo jira ratakabatisa murora raiva rekuti mwana asadai tikagozodai chitunha takachanga chakaradzwa chakadai tikachipidigura tichirare chakadai pamwe banga racho rakabviswa kuti chisacheke nekuti makuhwa zvakare anotaura kuti imimi mune hope dzamakamborota dzemombe yaigovewa kunyepa inini ndine hope dzandarota hamuna hope dzamakarota asi sei imimi makafunga kungoti mazuva iwa handi chakakutarisai kutora gogo pakuviga chii vaifanira kuuya sevakati vashamarivisa gogo venyu hamusi kutaura zita ravo 1 2 gogo vacho ndeveukama hwenyu iye hamai murume saka ndiwo airepresenta murume kana vari gogo vemurume wenyu vanonzi gogo ani ani memori gogo memori senemu yavo
Wanogara ku. Guruwe, ne namba dzavo. Tudo kutaura nawo gogwe wako. Mangwana chaiwo. Tinzwise kuti chivanhu chipi. Nekuti ndinozva inini kuchivanhu, kune chinonzi kutsipika. Kana zviya zviya vanhu mauraya munhu musingadi kuti akumukire munhu unotsipika. Ndinanzwa kuti kumusoro kune zvakaiswa. Kumashure kune zvakaiswa kudii kune zvakaiswa uku kune zvakaiswa zvaiswa izvi zvainzi mwana amuke mukava social kuti izvi ndo zvakushanda zvamadzima azvishandi ko mwana akachinjirwa chidi ranga akarara nazvo chii chakaita kuti muchinje mwana divi ranga akarara nawo ranga rapisa kadivi hazvina mhinduro kaizvo muroora akamoneserwa ichijira hamuna mhinduro gogo vaizviitirei hamuna mhinduro Shua shua mungati Isu tuenda nemi Isu tuti mama andi Tuda nufukunula guwa Mota shua andi Nduva ndatipa guwa iba paka wigwa muro ya Saka andi tufukunu Zunaita Kaoteta ita chisungo chimwechete Takutawara ni mtauro mwechete Imimi Magambo firwa one mwana Amusati Asa ama zini zai firwa Nekuti nini Wai ndruku bunza izuzu Anisati nda mbonzu wa chiti kwa icho ucho chikuto wa nanenda kumakua kuno fukunura Langa tuenda kumakua kuno mwaya mishonga Vamu wache pisa Zingawe harine mishonga pa msoro pe guwa Kwete kudorifuku mu. Kutobata chituna kutichi. Chatanga uzinzi kwa mwuri. Dosa kandati mime inya amuroi. Asizo makaita mese. Wano wakaenda kuguwa kuno fukunura munu. Uroi. Sandizo. Ndicho chirongwa chatakupai ndofunga manzwa zvavataura uyezve tanzwa kuti nhau iyoyi iri kuenda kwamambo tichaendawo zvakare kudare racho tigobvunzawo futi pamberi pamambo nekuti isusu mimwe mibvunzo yatanga tichibvunza tanga tichiona isina mhinduro kuda mambo vachabvunza mibvunzo mimwe chete tigozovawo kuti nhau iyi yakafamba sei nekuti kwatiri zvitsva kuti mushakabvu anonzi anofukunurwa ndinoziva kuti pandanga ndichibvunza vamwe vamunogona kuti ari kunanga munhu uroyi handina munhu andananga uroyi asi maitiro akaitwa ndo ane uroyi mukati ndosaka tanga tichida kunzwisisa kuti zvakanyatso kumira sei nekuti chivanhu chedu kumarinda hakungoendwe nemunhu nje achinoita zvakaitika Andrew Neshamba ndiro zita rangu ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvatiramba tichikupai asi musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media Drumas Media taking you to another level Goodbye my friends Goodbye my friends Wakambonana tichazoonana nerimwe zuva amatsangu Goodbye my friends Goodbye my friends Wakambonana tichazoonana nerimwe zuva amatsangu Ini ndokuenda kubasa kwangu Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga
Mm-hmm.